And then the situation of drugs. Yes. How it then impacts on them and where do they access them? Okay. You know, and Mamvura ndinawana. Yeah, another one. What happens now, people who live on the street, is that, first of all, kuti unzi kushandisa drugs, unoto intoxicated now. Uyu Mamvura, the day yaachatanga kurama drugs wayo, anenge crystal meth, is the day he stops making money. Do you understand? Kuti aite mari, hafana kuanwa ushu. Ndi right. Ukatanga kuanwa haute mari, because unenge wakadhakwa the whole time. Saka kutengesa kwako madrugs, kuti uone mari madrugs, hautengesa ukata mari nemusoro wakadhakwa, hazviita. Saka anofanira kutombomira, oziva kuti supplier ndiani, ndokusupplier nani. The idea is to get somebody, the systematic use of drugs for recreational and whatever. Inyaya yekuti munhu agara achita asingafunge zvikuitika zvezvo ngoti unombokosha for 2 hours wakarara. Half the time munhu weguka they stay awake 3-4 days handiti harare 3-4 days anenge ari up. We buried 2 guys when we did a documentary yeguka. 2 boys, before we finished the documentary, we buried them vafa nechi nekusarara akutewa nemusoro 5 days asina kurara achiti kurara unopfurwa nechi nezvinhu. But madrugs anorarisa aya Mamvura, uyu kana achida kutengesa madrugs kuti ate living, he cannot afford kuti atore iye. Akutora vari addicted, vane addiction. So uyu ane source yake that he cannot say even now. Handala kuti pana 7th, but he can never say where. Because nyaya iripo ndeyekuti the drug is a way of life for them. So half the time when they're intoxicated, especially the whole lot vari kutora, they are on the street. They cannot protect themselves. The girls cannot. Anashamena wakwanise kuzviprotecta. Anogona ngoti anyone who comes there anogona kuti zvahada naye. Ndosaka achizotsvaga boyfriend instead inoprotecta kuti when she is drugged under the influence, she can get protection from mukomana wake andizvo. Otherwise kazhinji kacho vakomana anongoita zvavada navo. You know. So half the time the sense of protection chaiyo yekuti uite hanya nemiri wako nezvaurya. COVID is a secondary thing. Kana utori intoxicated. It's a secondary thing. It's not unongo uchitofila ungo utori invincible because of the state the drugs make you.